Yes, iwe. Junior. Yes, can yes Christmas box. Yes, can Juju. Ribo. What are you doing wakura wena? Wakapasa iri grade 7. Akati kudanga mari zausi. Abuda. Kuyese ko Christmas. Va? Iti sei Christmas makatenga hembe dzinyowani. Baba wakauya here kubva kuJoni. Wakauya. Nyepa wanisina kuona apa. Wakauya here baba wako. Wakauya. Nyepa saka moto yao iripi. Asa wana mota mazuva ano. Vaisiya kapaki. Kapaki. Since namboona indogara ndiri panapa kana ndomboona baba wako wandakatoona uyu ndichiedza. Chiedza aripo kapa. Asa hasi kubuda ndiwo wandakaona achitoda iso apa chiedza. Aripo. Aripo asa hasi kubuda mumba. Kwasi kubuda mumba nei? Arwa nemurume. Arwa nemurume? Kunyepa. Murume wake anoita zvechechi uyaya. Hasi mufundisi here murume wake we? Ndiye. Kwakarowerwei? Akanonoka kubva kuDickensley. Kwakuchirohwa nemurume kwazvo? Maybe usanitaurire. Sure. Inga zvakaoma. Saka anonyanya kuwara manje? Akwara. Shame akarohwa payo. Akazvimba kumesa. Wakomana inga zvakaoma. Waraiti wenewe Christmas box undigire Christmas box yangu. Arage ndende kumba kwakunaya. Alright. Wondisimbisira amai wako. Uya akarohwa namufundisi vanhu vakatopemberera pamuchato mamanje apa akutorohwa kudai. Mafundisi anorohwa futi. Zvakaoma. Idi zvakaoma. Marriage yacho haina formula. Ndakazviona ndikadaona face yake anga akawanza face yake. Christmas box. Uyai mudye dzakazara uyai. Ndo vanguva vakatezwa rimurume. Vari kuitamba nani kwa Christmas iyoyi. Kunyepera ufaraduka munhu akazvimba nestress.